Saiwana mandiwe kunaudzo manokodzo zuwa regumi noshanu mwedzi uno wandira. Pai nyika yeZimbabwe ichagopiwa mishonga yekudzivirira dzihwamupengo inoita mamiliyoni 3 kubva kunyika dzomhiri. Pai bhangi rinoringa nezvokutengeserwa kwezvinhu zvinobuda nezvinopinda muAfrica roAfreximbank richaburitsa mari inoita mamiliyoni 20 omari yekuAmerica kuti izvi zviitike. Hurumende yedu kwai yaramba kuti wanhu vari kurapa wanhu muzvipatara wakaita kumomoterwa newanhu nobasa. Kwai wana wachivenga kunyepa kuri kuitiwa nemachiremba nevakoti kuti basa rawanditsa. Ivo vari kutoti vari kutofanira kuingidziwa rimwe basa kurerutsirwa kureketa kuno. Idi zvakatooma mabii yangu, zvinoramba zvindori zvameso muromo kwai zvinyarare. Wachivenga masoko avo wareketa makukutu kwai vari kuda kuti wanhu wareke kugosikinya tukono, saka vari kuisa gumbiri. Kwai wanhu wakaramba wachisikinya tukono kunyanya wanhu mumadhorobha wachaita kuti gumbiri riingidziwe. Zvava zvanetsa vazhinji kubvunza kuti kohoko kugoisa gumbiri rokuita ndiro kuranga wanhu. Idi zvakaoma, dzimwe nyika dziri kuita gumbiri rokuti dzinhanzirise upenyu hwewanhu, asi kwedu kuita kutsvanyidziwa kuti tiite wanhu wazvinhu. Rimwe gweta rinowira kodzero dzewanhu rinonzi Guguletu Moyo kwai ndiro raisiwa rigare hunde kumuzinda unochokuita nezvewaJudha kuAmerica. Kwai muzinda iyu ndo unoitiwa zvokuratidziwa zvese zvakaitiwa kuwaJudha munguva yana Adolf Hitler nevamwe vache. Izvo zvinova zvinhu zvinofadza. Tinoramba tichindoti pamberi nokubudirira kwevamwe wedu muZimbabwe. Bazi rehurumende rinoringa nezvokugarira zvakanaka kuwanhu kunyanya kuwanenge wapedza wapa mujandigerero NASA. Kwai riri pakati pobasa rokuda kuti waedze kumutsiridza nzvimbo yosakubva kwaMutare. Kwai nzvimbo iyi waroda kuti wawake zviteshi zvemabhazi, kunotengesera wanhu misika nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana, pamwedzipo nokutoisa dzimba dzakaturikidzana dzokuti wanhu wagogara. Tinoemba kuti basa riri richagobudirira zvinhu zvigonakira wanhu vazhinji. Kwai Jacob Mafume aburitsiwa nobhero romari inoita zviuru 40 zvomari yomuZimbabwe. Apawo pabodzi Hopewero Ching'ono naJobo Sikara kwai wagogara mujere kusvikira zuva re19 romwedzi wakukadzi. Fadzai mahere kwai agarawo mujere achazombwa kuti mutongo wache uchabvumirwa chere kuti agobuditsiwe nobhero kubva musomo womuvhuro uri kuti tiri kubata. Wanhu wese munyika vari kuzivisiwa kuti mabhazi oZupuco nemakombi acho anenge akukwira. Mabhazi akutangira pamari inoita $30, uko makombi akutangira $60. Izvi zviri kutorwadza wazhinji mabii yangu, asi tirambe takandoshinga tiringe hedu dzopasi rese. Kwai hurumende yeNetherlands yasiya basa nokuda kwohori hwakaitika munyaya dzomari dzinopuwa wapwere wanenge wari kutambura. Idi dai kamhepo kaibhurawo nokudunhu redu rino, idi pamwe zvinhu zvaiita zviri nani. Sarudzo dziri kuUganda kwaita mhirizhonga iri kuitiwa nehurumende yaMuseveni wachiseenzesa mauto nemapurisa. Kureketa kuno kwai imba yaBobi Wine yakatoita kukombiwa nemapurisa zvokuti zviri kutorwadza pariba agoziva kuti zvii zvichagoitika. Toramba tichindonamatira kuti mhepo yoshanduko ipfuure zvakanaka. MuSouth Africa maita kambani inonzi My Power Electric Bus iyo yamutsa bhazi romagetsi rikatotekaira chinhambwe chinopfuura makiromita 300 zvakafanana nokubva kuHarare kuenda kupfuura Mutare. Izvi zvinotofadza nokuti waiseenzesa bhazi romagetsi
rodhiziri. Zvakadaro toramba tichindoti dzimwe nyika dziri kuita zvisvinu, wekwedu palibe chavari kufungawo maererano nazvo. Munhau inofadza, pai kuno mumwe murume ari kuAmerica ane ropa rinokwanisa kuuraya dzihwa mupengo. Idi vanhu vazhinji vari kutofungidzira kuti ropa rache rinogona kundoseenzesiwa kuti riite zvisvinu zvokuuraya dzihwa mupengo rikatopera dzihwa mupengo ri. Heno kuti achagona kusaurayiwa chere nevazhinji vanenge vachida kuti mishonga yekudzivirira dzihwa mupengo yavari kutengesa pari zvino irambe ichipfumbira, kuti iye ndiye atore mukombe. Tiri ipapo mabi yangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.